nhau yakatsviridza yakaonekwa kunzi vana Tungwarara vakatora mastensi evamwe vanhu panguva inoi inoonekwa kunzi vabva vaisa mumapresidential input scheme that person ndobva anoenda kumakotsi avo vachidrega the council kupa kuchena naTungwarara kuti zvi zvavari kuita sanabira mashoko ari kuda panguva inoi. Mafull details pamusoro penhau yatinoona kuti nyakuna nageneral constant wechwenga vakutopinzwa mune dzimwe nyaya dzinonyatsoonekwa kunzi vana Tungwarara right now vari kunyatsofighta against VP Constant Wechwenga. Ndobva subscribe like on the bell icon. Timina mukozi anoposta mapictures amuri kuona at that farm ramuri kuona kunzi rakatogwa naTungwarara before aritora riri undeveloped. Izvi zvamuri kuona izvi neapo aritora anobuda nyora achiti reference to the ZVAITWA headline which says Tungwarara grabbed Shamuyarira Sefao. The headline must also add the words one of Shamuyarira's farm which went undeveloped for 24 years after grabbing it from the British. The family looted and disappeared. Vaposta my pictures as before and after, and then vanozoposta another picture aiwarinoratidza sezvamuri kuona mabhramani nemombe dziri mu that farm again. Ubudanyora chiti let's be fair, Tungwarara has invested millions on that farm which was zero use before he came. Why would they go to VP Chwenga with this petty issue? That's a black lie. Besides, the law allows government to take back farms that are not being developed and not contributing to the national growth. Domashko arikubuda panguva ino arinyatsoonekwa kunzi aiwa ari kuri maatax. Yes, zvinounderstandeka, zvinonzwisika kuti aiwa kana munhu asina kudevelopa that farm mutemo chacho unoti aiwa fambe ro ngaritorwe panapa vari kuwedzera clarity. But panguva ino kuri kuonekwa kunzi right now vanhu vari ngori successful munyika yeZimbabwe zvigananda. Hapana vanhu vari kumbokwanisa kuti vavake kana kuisa mombe dzamuri kuona dziri kuiswa naTungwarara mafarms. Kana usiri kuti chigananda usambofunga kuti unozvikwanisa. Right now tikuona mamwe attacks akutoya panguva iyo vakuto ataka VP Constant Wechwenga panhau aiwana Tungwarara aiwana this farm owner. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Wabvira kuma section medu zamafungiro enyu. So subscribe, like, chit on the bell icon.